Muri aiwa mushi mama tichiziya panyaya dzipi idzi ameno kama muda kubvisa mari ka mafisa mabvisa mari ka pane mukadzi wenyu. aiwa mari tambonobvisawo imwe almost 1000 or 1002 like. Alright. Yeah. Muda kuzviita zvarini? Tangozviita tangokwe this next week nei kana next week but 1. Alright. 1000 asaka makagadzirira ndika. Ndiyana ndakashandawo saka nditooneke pamwe mukadzi uyu anogoneke ada kutoitawo zvimwe zvinoda kuitwa zvekunge atone pamiri kare, saka munhu anofanira kugara akambobvisirwawo zvimwe zvinhu. Alright. Saka atone pamwiri? Ndoona so. But hamusati mashuwa zve? Shuwa ndinayo nezvimwe zvandinoona nezvandinoudzwa. Makaona chini? Ndichingoona wakati munhu anongowanzofarira kudya ivhu, umwe munhuwo anongofarira kana kufamba achingoita zvimwe zvekungosema achisvipa mate, zvinogona kungondiratidza izvozvo kuti pamiri vabata mumbiwa. Okay, saka makatotungidza ndizvozvo zvakangodaro ndonzira yacho. Aiwa, saka makabata basa, kana makatozokwanisa kuzadza makabata basa. Aiwa aiwa zvinokudzwa. Saka mamuchiti munyaya maanayo here? Because handimufanira namunyaya. Munyaya ndinayo, ndinokutora mukwasha wamai angu, tsano wangu. Ndiwa munoenda nawo? Ndiva vanotogona kuti ndianoziva shona yacho nezvinotaurwa ipapo. Alright. Kutsvakirai kuno makatombokande kana kuti mukutonotanga kuti 1? Tingotanga kuti 1. Alright. Nekuti pamiri pabata? Handizvozve zvatakungofungirawo. But iye ari kumbotaurawo here kuti ndane pamwiri? Anotaura, anozviziva. Akatotaura? Asati aita zvekuzongondihirikina but ndochungonzwa amo wake ndo anotaurira. Alright. Saka zai rakazoputika? Takangotambawo nenhirikini, ndo nzira yacho inova zvinofanira kutoitwa kuti zvinhu zviite. Makatamba nechi? Nezvinhu because kana takutaura toenda kuti zvinhu. But hani maiti zai rofanira kuputike? Yoku yacho. Yoku yobva yaita sei? Maiti yoku ndiye mwana wacho. Alright. Saka maiti zvinofamba sei? Process yacho inofamba sei? Maiti zvinofamba sei? Kuti pamwana azobuda. Maiti zvinofamba sei? Mwana kuti azongobuda kazvinongofambawo nekutiwo kana mune zayiwo kanenge richitsotsonwa zvimwe zvezvi zvinongoitwawo pahuku zvekuti mukati munosarawo zvinhu zvezvinenge yoko yacho ikabudawo mune zvakanaka woratidza kuti zvinhu zvakagadzirika. Saka yoko inozoita sei? Ndiyo inenge yakutozotanga akakusimbisa munhu, kurakidza kufamba nemamanzi ekuti akasvikopa mamanzi akati vanhu vanenge vakutozoona kuti munhu yatakura. Saka yoko ndiyo inenge yaita sei? Ndiyo inenge yaspreada? Ndiyo inenge yakuchispreada manje chirikirikini chigadzira mwana. Alright. Saka imi makatoona kuti zveshuwa zai rakaputika yoko yakabuda? Ndogona kuona so nekungoona zvikuita munhu wacho, handikazoexplaina kuzonyanyozwisisa kuti zvaitika kana kuti zvadidi. Ndochingoona masitaira ari kuita munhu wacho anongondiratidzawo. Muri kuona pamasitaira chete? Masitaira nekuudzwa nevanhu wawanikwa chinhirikini. Alright. But mimi makatopfapfaidza kuti ndongotambawo nenzira yangu, ndoenda kungoita zvekuudzwa kutoti ndakutoziva kuti zvakandikirikira kuti kudidi, hapana kuti andondikirikira. Ndongoterawo kunzwa nezvandinoona pamunhu wangu chete. Nebasa futi ramune muchiita? Basa randinongotaura kuti
uku ndokwangu kwenyu ndekupi koko kokuti panotamba nebasa. Alright, so makatamba naro andika takatamba. Aiwa Billy boy, saka takatarisira kuona chimwana pamberi apa. Ndifunga panozofamba kana 3 months kana 6 months sezvo zvakunyatsooneka andika. Aiwa ipapo zvinenge zvakuoneka kuti zveshuwa chi Yoku yakaita sei yakagadzikana zvakanhirikina. Alright, zvakafamba musi. saka muda kamwana kamukomana here kamusikana? Hai ndokuda chero mwana. Alright, mazita munawo kudhara ndika Pane mamwe wangu andongofunga iyani akewo. enyu amunoda ndapi? Nguva zvinenge zvandikwanisi zvakuatsanganidza bhozi. Pane mamwe andionewo mabhuku. Alright, munodai mabhuku? Pane mamwe emabhuku amanyowani andombonhikirikinawo. Akaita seapi? Mabhuku akaita sanani. Aiwa bo mozonoverenga mabhuku mozotaura. Unoverenga. Tiripo Mr. Billy. Aiwa bo.